Zimbo comment section. Zimbo comment section. social media Usataurise. Makwapeni unengana ngithi. Uvele okay. Ivele balithi makwapeni vele vela. Ikwapa into Ewe, enkani. munoziva pa YouTube channel ino yati kupe nyaya dzakashisha. I'm a person already. This is mama. Forgive me vulgar, but you know I say that it is. I know action. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Zimbo comment section episode number 4. With me, your host, DJ Holy. If it's the first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Yes, last year we tried to do Zimbo comment section, but takazoneta tikagomera munzira. But ndaona kuti we've got so much content mu comment section yakawanda yakakura, and I decided to revisit Zimbo comment section tikati ngatiimutsei muna 2026 uno. So you are going to see more of this Zimbo comment section. Ndinokukurudzira kuti ulike, ukomende, unyore zvaunonzwa moyo wako kuda, because you might be lucky tinogona kuzongozvikanda panapa pa Zimbo comment section. So yesterday I did a video where we were exposing Prophet Kuda Jose. A victim was speaking out. It's not me. It's not coming from my mind. It's not coming from my own thoughts. It's a victim of Prophet Kuda Jose. Akabhadhariswa mari, yet Kuda Jose on public platforms vanotaura kuti hatibhadharise, ndezvemahara izvi, simba iri nderaMwari. I want to tell you one thing about Prophet Kuda Jose. Akaona the character ya Passion Java, akaona the character ya Hubert Angel, akaona the character ya Wamakandiwa, akaona the character ya Miracle Paul, akaona the character ya T-Fred. Akaona kuti inini ndidiwe nevanhu, ndipinde muchinhu ichi, ndoita sei? Mbauya ari soft, makadii hama dzinodikanwa, munofara here? Akachila, vanhu vavabhilivha muchinhu chake. But Bible ritaura kuti muchavanzwa nemavoice avo anotapira kana kuti akatetepa kana kuti manyoro. Rotaura kuti muchavaona nemabasa. Mabasa acho ndeapi? Ndo amuri kuona. Kune vasati vaona video iri riri kumashure iri, endai munoona munoona video irori riri apa iri, mozvinzwira kuti chii chakaitika. PaZimbo comment section hatiwanzoda kutambisa nguva, tinowanzoda kuti timva tangoti ga tatapinda mucomment section. Vanotuka tinosiya makomend arimo, tinomaverenga futi, tinovanyadzisa futi kuti vamwe vaone kuti kune vamwe vanhu vanotofunga mufungiro wakadaro. So I'm super excited to be back with the Zimbo comment section. Let's jump into our first comment. Tizwe kuti zviri kumbonzi chii, vanhu vacho vari kuti chii, uyezve zvakaita sei zvakamira wani handitika. Right. Zvikanzi I don't go kwa Jose, but no, Jose isn't God. Take time to pray by yourself. If Jose is fake, you too cannot be fake. Why not pray for your wife? Hanzi kana Jose ari fake, newe iwewe futi utori fake. Namatirira mukadzi wako. Amen. Makomenzi haisi tinenge kuverenga comment section, hatina zvakawanda zvedu zvatinenge tichida. Kungorava tichita sei, tichingobaya zvedu takaita sei takadaro handitika. Zvikanzi I personally believe God does his miracles and blessings according to his times. These prophetic guys do as
if they want to force God at any given time, especially when they say right now, receive this, receive that. Hanzi vakomana ava vanoda kuita zvinhu nenguva yavo. They want to force God kuti aite zvinhu nenguva yavo. Receive your miracle, receive your blessings, receive your ndoni, receive your what, right now, touch the screen, do this. Hanzi Mwari ane nguva yake, Mwari ane murovero wake at his own time. Handitika zvikanzi nyaya yangu inotozikanwa nechechi yese. Yakaitika ku Kempington Park July 2023, and it was my first time to meet him. Uyu munhu waMwari, I see God in him. Hanzi uyu munhu waMwari uyane testimony yakatoitika nyaya ndakatoiona munhu waMwari. Zvikanzi not everyone anonamatirwa anopora, guys. Kana time yako yakwana unopora. Your faith also aid by healing yako. Weskana uchimusaiza prophet Kuda upore azviite. Hanzi kana uchisaiza prophet Kuda auite sei upore azviite. Aiwa, pane mascenarios ari mubhaibheri. Handisi kuda ngobata bhaibheri, but ndoda ngotaura in passing. Vamwe ngonzi kutenda kwako kwakuporesa, vamwe ngonzi sumuka ufambe, vamwe ngonzi shakati votopona. Saka inyaya yefaith, inyaya yekuda kungohwanda, inyaya yekuda kungohwanda. Hanzi Jesu paakasvika pana Region, vakati mwanakomana waMwari mawire iko kuzotiparadza. Mweya ikabuda ikatiza ikanopinda munguruve. Nguruve dzikaona kuti mweya uyu hausiri iwoyo, mbadzaita sei? Mbadzamhanya, mbadzanowira mumvura, mbadzafira muvhati. Muri kuona? Saka hapasi pese panoda kutenda. Of course faith inodiwa, but hapasi pese panoda kutenda. Ngatipabate ipapo. Kana mchida, if you want kuti tizobata subject iyoyo, isa comment mcomment section umu. Tozoiuya toibata comment yekutenda iyoyo, inonzi topic yekutenda iyoyo, kuti yakaita sei, yakamira sei. Handitika. Right. Zvikanzi nyaya inotangira pakuendera kuchechi because of miracles. Tsvagai ruzivo nezvaJehovha naJesu Kristu first. Zvimwe zvese will be added. Seek first the kingdom of God, and everything shall be added unto you, says the Bible. Aiwa, comment section chete ndirungota ndichingotsigira pandiri kuona kuti paroda kuita sei, paroda kutsigirwa nemagwaro. But handisi kuvhura zvedu mavhesi, but mavhesi aya ariko, ende vanotoenda kuchechi vanotomaziva, ende vanotoziva kuti anowanikwa papi. Zvikanzi kanziyo aka kanonzi chii? Kanonzi hurumende yemageva. Tiri kutongwa nembavha. Mbavha dziri kutsigirwa nemaporofita atinoti vanhu vaMwari. Right, handitika. Right, hanzi zvikanzi in this era hakuna muporofita. Mukaziva izvozvo hamuite problem. Only the devil's agents. Kunyepera vanhu chete. Haana chaanoziva uyu. Shame. Men. Zimbo comment section is the name of the program, where we dive in pama comments enyu, nyaya dzenyu dzamunenge muchitaura, muchinetsana, muchitukana mucomment section imomo. Ndo nyaya dzatoita sei, dzatinotaura. Zvikanzi wazonyepa kwambuya Dorcas hakubhadhariswe. Ko wai uchinyepa naiwe? I think on the video the guy akati kwambuya Dorcas hakubhadhariswe. I don't know, but kwambuya Dorcas kunobhadhariswa. Kuna zvinhu zvese, hakuna chinhu chemahara mazuvano. Hakuna chinhu chemahara. Zvikanzi muri kutaura chokwadi. Prophet Jose ndakabva naye kuMbare kusvika mutauni. Anoda mari, matsotsi aya.
hanzi anoda mari, matsotsi aya zvekutodaro. Akabva nayanzi kubva kumbari kunosvika tonasi kwaari nanhasi, vari kungoda mari chete. Dambudziko rake hazati rapera, pamwe haana kutenda pamwe haana kutenda kuzere. Ndo problem inenge ita sei, inenge ichitika. Hanzi you must have faith, but paunenge uchiuya kuma one on one aya hautombotaurirwe nyaya dzefaith, ndo zvinonetsa. Zvikanzi 1, Jose is very humble and he has prayed for people who got healed. Even the late soccer star Tendai Ndoro, he recovered his sight there. He has helped a family from Churu farm when they were at Tilda interview seeking help. I have seen him healing many people. I have seen him healing many people. Let me just touch nyaya anti-Tilda iyo itiri panapa so that we can be clear and we can set the record straight. How many of you still remember? How many of you still remember Tete Tilda vari kusowe ramadzibaba Stephen? Madzibaba Stephen yokuzengeza 5 kuchitungwiza. Vakaprofita vakati, amai mimi kana kuti murume iwewe mukadzi wako ari pachigowanyika nemurume nechikomba mupaki. Vanhu vakadhiraivha mota vakanosvika vakanoona zvinhu izvozvo zvichiitika. How many of you still remember that story? Akawanda mastories acho, but tichazodzika futi kana muchida tinofamba nawo futi Tete Tilda, because most of the stories anobuda paTete Tilda ayaya ndikada kukuudzai kuti it's 50-50. 50% some of them they are staged, 50% some of them ndechokwadi. Ndangoti tiite 50-50, but kana makuzoda tidzifambire nyaya dzacho tinodzifambira, because I know pane vamwe vakatombouya vachiti taona gudo, pane vamwe vakatombouya vachiti ndaiitwa zvakati, pane vamwe vakatombouya vachiti taitwa zvakati. Ari mamarketing strategy ekumaketa n'anga, ekumaketa maporofita. Saka iyi mhuri yekuchuru famu iyi inogona kunge yakatongoenda zvayo, ritori jet. I'm not saying kuti chii kana kuti chii, but ndoda kukuonesai kuti don't believe everything that you see on social media. Mafunga kuti this is a radio station and zvinhu zvese zviri 100% legit. Don't believe zvinhu izvozvo. I know what I'm talking about and I can fambira nyaya dzacho ndokuunzirai moita sei mozvionera. Zvikanzi you are still living in the darkness. Zviri kutaurwa hausi kuzvinzwa nhai. Hanzi uri kurarama murima. Zviri kutaurwa izvi hausi kuzvinzwa here. Zvikanzi kanziyo aka kanonzi chii? Kanziyo aka kanonzi chii? Kanonzi chii? Vanhu vada kuziva kuti hurumende yemagevha yanetsa songi. Hurumende yemagevha. Hanzi Emerson uri gevha. Zimbo comment section rega ndichingoerenga 2-3 macomments ekupesira, because program inofanira kunge igori short and straight to the point handitika. Ende mukaratidza kuti muri kunakirwa neZimbo comment section, but toramba tichitouya nayo Zimbo comment section, because these are interesting conversations. Those who want to participate or to join the conversation handitika tombokudeidzaiwo tokurukura nyaya dzemaporofita aya. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Those who want to participate ndibatei panamba dziri pascreen handitika. Zvikanzi why muchiti vanhu vaMwari vanhu ava, of which vanobhadharisa zvinhu nesimba raMwari. ZvaMwari hazvibhadhariswe. It's for free. Chii chinonzi one on one? Isu tichikura hatisati tambozvinzwa zvema one on one. People, open your eyes. Do not be fooled. Simba raMwari haribhadhariswe. Simba raMwari haribhadhariswe. But one thing that I'll tell you, maconmen aya mbavha idzi dzinitori nemavhesi anotosapota zvavari kuita, kuti hanzi kana uchienda kunoona munhu waMwari hauende uri empty handed.
vatori nawo mavhesi ekuzvisapota zvinhu zvavanenge vachiita sei, zvavanenge vachiita izvozvo handitika. Right, the name of the program is Zimbo. Comment section amenoti munoti chii nazvo zvikanzi. Let me just read one comment. My comments are just kakawandisa because I just wanted to make this video 15 minutes tops. Zvikanzi kana uchida kubatsirwa uchiramba zvauri kuudzwa saka unobatsirika sei, because how come unotya kubhadhara 300 ozobhadhara 1000? Hanzi ari kutya kubatsirwa, saka how come sei iye ari kutya kubhadhara 300 ozonobhadhara 1000? But I think it's better kungoenda kuma-professionals, ana chiremba, wobhadhara zvako 1000 yako worapwa, than kuti urambe uchibhadhariswa ma300 apa 150 apa 250 apa 180 apa chakati. Handone zvichifamba. The name of the program is Zimbo. Comment section with me, your host DJ Holy. Yes, tukufamba nacho, tukuyenda kumbera, tikudzoka kumashure handitika. Isa comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Ndine exciting topics atakamboita, videos atakaita. Andiri kufanira kuti tidzokere futi, timbononzwa kuti vanhu vari kukweshana kuti chii mcomment section umu. Kunyanya video anechekuita nezvemweya aya ndo atinenge tichida handitika. Eso me DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's a bye for now.